denga riri kutenda. Vari kumatenga vanotenda, vari pasi vanotenda, vari kufamba pakati pezuva, vatiri kuswera navo mukati mezuva, tichitendawo kune ava vatinavo panzvimbo ino. Madzibaba Benkrai, tinokutendai. Makatumwa kuzoporesa ava vanorwara, makatumwa kuzoti varushaya mabasa vaone mabasa, makatumwa kuti vane kensa, vaputsirwa dzimba, vese vari kupomerwa mhosva dziri dzavo vabatsirike. Ungava une mhosva dziri kumatare, ungava une nyaya dzako dziri kupa rutorirwa dzimba. Kune vanoti vakafirwa nevarume wavo kana nevadiwa wavo kana nehama nana baba votorwa dzimba. Ndo nyaya dziri kumhanyirwa namadzibaba Benkrai. Madzibaba Benkrai vakatumwa kuzonyaradza kuchema. Pari zvino tiri munzvimbo yeSanyati, kuvillage 5 ndokwatiri. Kune vese vari kuJompana vanozviziva, kune vese vari kuNyimo, kuAdha, kuSanyati vanozviziva kuti madzibaba Benkrai vari kubata basa. Ungava uri kuSouth Africa, ungava uri kuUK, ungava uri kuBotswana, ungava uri kuMalawi, ungava kuZambia, Mozambique, madzibaba Benkrai vakatumwa kukunyaradzai pakuchema kwenyu, chiti hozana ngaive nemi. Madzibaba Benkrai, vanhu vanoda kukubatai. Ngainisangane nevanhu. Munondibata panhamba dzinoti 078 078 24 24 89 89 81 81 9. 9. Regai ndidzokorose zvakare. 078 078 24 24 89 89 81 81 9 zvakare. 9. Ndinowanika kunzvimbo dzakasiyana. Ndinobatika paWhatsApp. Sunungukai kufona. Mundibate. Tizorodze namune matambudziko zvingadai kutinetsa zvinowira vanhu. Ndinonzwa kufara nokusununguka ndasangana nana baba vanonzi vanakachongwe. Munongovaziva, vazhinji vanongovaziva nekuvaona, asi nhasi vandikuta vabva kudhorobha guta kuuyawo kuzondiona. Saka ndinoti rambai makadaro, sangane nevabereki mupedzise nhau dzavo. Kune vari kunze kwenyika, kungoisa +263 panhamba dzemadzibaba, +263 78 78 24 89 81 9. kungoisa +263 kubva kokutanga. Movabata panga paWhatsApp, paYouTube, paFacebook, taurai navo mubatsirike, vane nguva nemi. Pano parikutobatwa basa, vanhu ndofunga mukuona vanhu vakazara pamba, pari kubatwa basa pano. Tinokutendai, chiti charamba chikupai maupdate kwese kwatinenge tiri kunzvimbo dzenyu kwamuri. Tiri kuuya patinenge tafambira ikoko, tichange tiuya paka Brakachongwe, pana vanofutera Brakachongwe. Tarasai paFacebook pautete tichitonyora nekuisa mafoto ipapo 0716 305 422. Muchange muchiona mastatus amadzibaba tichiisa nekwese kwatichifamba nawo. Tiri kufamba nawo kutanga izvo gore rino hatisi kumira, gore rino hatisi kugara pasi. Vanhu vonzi nyika ngaipone. Gore rino tiri kufamba tikuvingai. Fonai mutaure nawo. Kuna vanhu vanobata Brakachongwe, batai muchibvunza namba, batai muchibvunza panoda kubetserwa, muchisvika pano tosvika nemi. 19 February 19 January ndiri kuti hakuna anosara ane nhamo nematambudziko. Nyika yapona. Sunungurwai. Uyai tibvise zvinorema, dzingave mhepo dzemadzinza, mhepo dzisingati chakanaka, japwa munyama, rushava-shava. Uyai tibvise. 19 January 19 January 2024. Ndinotenda. Tatenda. Okay.